Iwe. Iyo tsika yako yekuisa shuga yakawanda iyo yeibva aireketa. Mama ingatonzeka wanda. Ndakakutaura nemazimiri emazvitumbai. Haadi shuga yakawanda kudai. Unoita chirwere cheshuga hapana zvatinozokunda kuita newewe. Shuga kana kuchatwa irega. Haina basa shuga. Kwanai mwanangu? Kuzvotarisana nechikafu wani? Mama, takabva tapedza marofu mairi here nguva imwe chete. Sununguka kanai mwanangu. Takadatika zvino pana mai katizongopedzi chese. Aiwa kamwanangu. Sununguka. Sununguka udya kuru pamamai vako. Mukureesere mai. Aiwa idya mwanangu. Maita basi. Idya zvakanaka. Sununguka mwanangu. Kaka. Mama, Baba Junior vamuri kudaisira chikafu ava. Vachakunetsai Baba Junior. Yara. Idya mwanangu. Baba Junior unodzipwa iwe. Mama, makisununguka wani. Sununguka mwanangu idya. Idya cho. Zvakwana Baba Junior unodzipwa. Mai Junior. Ndinowedzera chimwe chikafu. Ndinowedzera sadza kuri biko. Vanhu vachingosisa maperepe pachitoperepe. Chikafu chekuisa paimanja. Enda unombikira chimwe chikafu. Ndakuenda. Mabikira mama achiri kuda we. Ndinorega kuchibika chikafu chacho kadodha. Aya wabikira mwe. Mai. Andisina chiro. Unoda chimwe? Ndikuwedzere mwanangu. Aiwa chikanda kubikira. Chinokona? Kwai chimochisira asi mune mbopano. Ndokuisira. Maita basi. Naso wachikaurisa mwanangu ndo ndinozupenyuka. Ndoupenyuka mwanangu. Zvabva zvapera ka pashine chimwe. Chei? Zvokubikwa maitutu. Aiwa warikubika. Handikudaka mai. Kuti kana mushinge maizvo parinokurungirwa pari chikwata sadza mondipisa nopakura porridge. Zvisanoweya. Shinge mapisiya sadza mondigadzira mayopo. Handibati ndisununguke mai. Sununguka mwanangu, sununguka. Zvakanaka mai. Ndo mwana wandinodaka akasununguka mwanangu. Aiwa mai. Tapotsa taguta. Mapotsa waguta? Idya pedzisa tumadoroto. Kaka. Ndokupa chimwe chingwa. Chichiripo. Ndototenga. Ndotoita chekutenga. Aiwa mai chichinga wao. Kasika munapedza. Ndakupedza mama. Tatedzera Baba Jujala nenozvi. Aiwa rega adya. Idya mwanangu idya. Mai. Idya.